Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo mukomanashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri murume ane makore 33. My confession goes like this. Inini ndakarambwa nemukadzi uyu paakandiramba akabva atanga kufamba ava kuudza vanhu kuti inini handidanane nagarden boy. Zvinhu izvi zvakandirwadza kuti ko munhu wandakagara naye for almost 10 years why ava kundidaro so. Zvakazoitika manje ndezvekuti ndaiva nefriend yangu from Malawi. Murume uyu aigara achindiudza kuti unoziva here vaya vanhu vanonzi masope, albino, vamwe vanoti varungu dunhu, vane mari yakawanda, hanzi mabhonzo avo unoita mari. Ini manje semunhu ainge arwadziwa apa ndanga ndava kuda kuti mukadzi wangu uya ainge akandiramba achiudza vanhu kuti handidanane nemagarden boy ndimuvhairire kana ndazova nemari. Ndakabva ndaronga neshamwari yangu iya ndikati kushamwari yangu, wakati kana tikawana mabhonzo emusope tinoita mari handitika. Inini ndainge ndichiziva pane rimwe guva remusope, so takazoenda paguva paya tikanofukura, tikabva tatora mabhonzo emusope uya. Tatora mabhonzo aya takabva taenda nawo kumba kwangu, ndokubva tasvika tikamaisa musaga ndokusunga zvakanaka sezviya zvatinoita kana tichitumira zvinhu kumusha namalaicha, because mabhonzo aya aifanira kuenda kuMalawi, ndiko kwaiva nen'anga yaizotenga mabhonzo aya. Saka takaronga kuti tiende nawo tiri tega. Takakwira bhazi nelageji yedu iya yemabhonzo tikabva tafamba bho kusvika kuMalawi. But problem yakazoitika manje ndeyekuti dei ratakasvika nemabhonzo aya, n'anga yacho yaifanira kutenga mabhonzo aya yakabva yasungwa ichinzi yainge yakabira vanhu mari dzavo. Saka isu takazoshaya kuti toita sei nemabhonzo iwawo. Friend yangu akazoti ngatiende kumwe kwandinoziva. Takabva taenda kuya tikanotengesa mabhonzo aya tikabva tapiwa mari. Friend yangu ndiye ainge akabata mari iya, akabva ati ari kuda kuenda kunotenga drink pashop. Ndiro dei randakabva ndaguma kumuona akabva atiza nemari yose. Inini ndakazongosara ndiri ndega paya ndongodzungaira muMalawi. Ndakazotobatsirwa nevamwe amai but handina kuvaudza zvakange zvaitika. Ndakazobva kuMalawi ndichidzoka hangu kuno kuSouth Africa. Vanhu kuMalawi vanoti mabhonzo evanhu ivava ane gold, but ini handina kuriona gold pandakatarisa mumabhonzo awa. Asi ndakazotoona kuti vanhu vakadaro kana kuri kuMalawi vanotochengetedzwa nesecurity, vanotogara kwavo vari vega, vanotyirwa kunzi kana vakangogara kumalocation vanokwanisa kuzourawa. Iyi ndiyowo confession yangu mukomanashi. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna mukoma vedu ava. I'm hoping kuti one of these days vachazodzoka vonyasoita WhatsApp voice note kuti tinyasokunzwisisa kuti chii chakambonyasokutora nzvimbo. The following confession we received it as a WhatsApp voice note. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Haidi. Ndiri musikana ane makore 28 ekuzvarwa. Zvandakaona neniwo nanhasi handina kana simba muchindiona ndiri pano kudai. Baba vangu vakaromba netruck ravo. Baba vaishanda kusenga magoods using truck ravo rakudhara, but business ravo rakanga rava kusafamba zvakanaka. Saka vakabva vaenda vakanorombera patruck ravo. Ndakati umwe musi ndashaya hangu hope, ndikabva ndabuda panze kuti ndimborohwa nekamhepo, because ever since murume wangu zvainge akashaya, I was staying back with my parents nenhau yekuti I was so depressed. Saka it was around 2 a.m. makuseni ndakabva ndanzwa baba vachitaura netruck kuti Inga Wani, ndakakupa Ropa asi sei usingachadi kuita basa rako. Ndakashamisika ndikabva ndadzokera mumba, asi ndakabva ndashaya hope. Ndakashaya hope I think we about 3 days, ndipo pandakazoudza amai vangu zvose zvandainge ndakanzwa baba vachitaura. Patakazosvika kuya takasvika tikabvunza kuti koropa rairehwa nababa vangu nderani. Inini ndakashamisika kunzwa kuti musi murume wangu paakaita accident
truck rababa vangu. He was the first sacrifice, and murume wangu zveshua akafa neaccident achidriver truck rababa. He was on his way back from Zambia ndipo paakaita accident and he died on the spot. After murume wangu ashaya, business rababa rakabva ratanga kusimukira zvisingaiti. Vakatombosvika pastage yekuti vakatombotenga mamwe matrucks 5, but zvose zvakazongoti mbombombo. Pataibatsirwa kudaro, inini ndakabva ndanzi I was the next in line, asi ndakatopunyuka nokuti ndainge ndaziva kuti baba vakaromba. But mukomanashi, I don't know kuti should I continue staying with him. I'm even scared kuti he is going to kill me. Panhau dzekugara pamba, it's not like I am staying pamba nekuda kwangu, but baba havatombodi kuti ndiite move out. Kana ndikangobuda gate unotonzwa vava kufona kuti ko uri kupi, uri kuenda kupi, ende kunyangwe ndikavaudza kuti ndaenda kumashops, he can follow you with his car. Vobva vatoti uri pashop papi, vobva vatokupika up and will take you back home. Handitombozive kuti ndoita sei. I am really stuck. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haiti. The following confession takaitumirawo zvekare as a voice note. Ndinokumbirawo kuti mungova patient mukoma ava vachirondedzera nyaya yavo. Makadiko mukomanashi, ndauyawo secret yangu. Ndingati ndiri mwana akaberekwa nevabereki. Mukubereka kwavakandiita tinobva kumusha kwedu kumasvingo. Saka musha kwedu kuri kumasvingo, baba vangu inini namai vangu vakaroorana, asi baba vangu munanga nevakadzi vakawanda. Vane vakadzi vakawanda kudaro chiroti taivapabarika. Baba vangu vanga nemabhizinesi emabhucha. Baba vangu vaiva mbavha. Vari mbavha kudaro nhau yangu yakati rebei, muchandiregererawo. Vari mbavha kudaro vakazinge vachiita zvavakanga vachiita, vakazosvika pakutiza nzvimbo yatararamira yamasvingo tinogara kuHarare. Vandogara kuHarare vakabva ngosiya vatidhamba. Ndandine makore 6. Pamakore 6 avo vakabva vatisiya vatidhamba takawanda nemasisitira yangu. Mumba medu ini ndiri nemukomana mombe. Saka takazonorerwa kumusha kwaamai. Kudzimara vanhu kumusha kwaamai vakazorwadziwa nekungochengeta vanhu vane vabereki. Vatitora vanotendesa kuna vabereki vedu, ndikutaura neshort. Vatendesa kuna vabereki kwekwe. Ndakabva vanditora futi bva vanondirasira kwamurewa kusina kana hama kuti ndiende chikoro. Mukura kwese bva mukuberekwa handina kana zaro ndinoti ndakambotengerwa kana kabhurugwa kana kahembe namubereki. Ndiri munhu aigona chikoro zvokuti ndaiti ndikadedzwa pachikoro pataidzidza vaidedzera namba 20 vachidzika kusvika panamba 1. Saka vaitoti vachitodedzera kuti namba 1 pachikoro pese vasati vadedzera zita rangu chaibva chatotanga kuimba magamba eZimbabwe. Nokuti ndaipfeka shoti regrey ndoisa kana chigamba cheredhi kuvharira kuti nyama dzisafamba dziri pachena. Zvisinei, vabereki vangu pane period ndakazosvika grade 6 ndakabva ndaenda kuHarare kwavakanga vari, zvokukwira bhazi raimahara, zvokutongojambira mubhazi. Ndichisvika kuHarare kuya ndikavaudza kuti handichakwanisi kudzokera kumusha. Ndo pandakazotanga kudzidzawo muHarare. Ndakataudza kuti handichadi basa, handichadi kuenda kuchikoro. Ndakuda kuenda kubasa, ndibva ndatanga kuenda muMbare musika mene ndichitengesa mafrizi kuti ndichionawo mari yekuenda kuchikoro. Ndakangirika ndaenda kuchikoro vasingazviziva, vakatongovhunduka. Madhezi ekuchikoro akutoendwa kuchikoro, ndakapfeka uniform ndichienda kuchikoro nemari yandakanga ndichitengesa mafrizi. Saka ndakazongodzidza, asi chikoro changu chisingachafambi zvakanaka because ndasina nguva nemabhuku. Nguva zhinji yanga yekutsvaga mari kuti ndikwanise kuzviendesa kuchikoro kwachona nechichi. Chirati kugona kwese kwandaita kwakabva kwadzikira nokuti nguva zhinji yanga yekutsvaga mari. Vabereki vangu vakabva vandidzinga, bva vandiendesa kunonzi kuBeatrice kunogara mumaPlaza. Ndanogara mumaPlaza meme ndakazonyora form 4. Ndanyora form 4 handinonyatsokupasawo hangu, but ndakapasawo masubject mashoma shoma. Zvadaro ndakabva ndanyorera mamwe masubject ndichienda kubasa. Ndichibva ndazopasa ndopa vakabva vazonditi tichienda ndirambire nechikoro takubhadhira school fees. Saka ndoda kukuziva situation yangu makore andakaita, ndakabva ndati haina ndichakwanisa kuti ndiende kuchikoro. Ndakuda kushanda, ndibva ndatanga hangu kushanda. Kushanda kwandakaita ndakashanda ndibva ndawana basa.
paLions, ndakatanga kushanda paLions pepe. Saka ndashanda makore ndichitambira mari yakanaka. Ndibva ndavaudza ndakurawo ndakuda kuroora, ndibva ndavavhurira shop. Ndavhurira shop ndakapa mari yakawanda. Ndichindopedza wapa mari basa rakabva rapera. Ndatogara musikana ndandawira naye kuti ndiroore zvakabva zvatongoparara nenyaya yekuti ndanga ndisisina mari. Zvisinei hanatora nguva ndakabva ndandowana basa paAgri-Foods. Ndatanga kushanda paAgri-Foods. Ndichingoona mari ndinoda kuti ndine urongwa hwandandasiyira munzira ndakabva ndandowana mudzimai wandakabva ndaroora. Saka ndinosvika nomudzimai pamba mai vangu wasipo. Vantu namoto kumasoro. Vachitobva kumasoro kunonzi kuChiweshe kwana Madhova Gibson. Vachisvika vakabva vasvika ndanditori mutete tiri kudhuze nechiGuroti. Vana vepamba pedu vasikana hanzvadzi tondobva tomhanyira mama tobva tavaudza menche kakunonzi ripinda mutete. Ndichipinda mutete mune mama wangu wakabva vangoti vachisvika vaudzwa mama mukoma akaroora. Mama havasati vaona muroora kana chii, vakabva vangobudisa mashoko ekuti mukadzi haagaripo. Vabudisa mashoko ekuti mukadzi haagaripo. For sure mama wakaedza kurwa nepesi paunokwanisa, asi nekuda kuti ndandanzwa mashoko avanga vataura ndakazama kuprotecta mumwe wangu. Dzimara vakazosvika pakudzinga tese pamba ndobva ndazodzokera kunogara paRare. Ndichinogara paRare kwega ndabva ndatanga kushanda. Zvisinei Mwari akabva ndikomborera ndobva ndatanga kuita basa randakatanga kuita rekugadzira makebhini tichitengesa. Dzimara ndapedzisira ndakutohayawo magonyeti. Ndinotora matenda angu ndogadzira mapuranga, ndogadzira makebhini ndotengesa. Saka ndakabva ndaita mari yakawanda nekutovhurawo matakishop. Asi chinondinetsa pamari yese ndaita hapana kana chandaimisa chine musoro. Ngomana handina kana chandinacho, asi ndakanga ndine mari yakanga yakawanda. Ndaedza kuunganidza ndimwe doro. Ndichiedza kuunganidza kuti zvinozvisangana, but wangoti mari yaungana paunenge ufunga kuti regai nditengewo kana stand kana imba, kunobva kwaita problem kuti mari yayo inobva ingopfudzika itopera. Kutenga motikari inogara iri kuna makanika. Chero yakanaka ukaitengesera mumwe munhu motikari yayo inotoenda kune munhu yayo yobva itotanga kutofamba zvakanaka, itombomupe kana dambudziko. Zvisinei vana mama vangu vakanzi ndava nebhizinesi vakabva vauya kwandakanga ndichigara vachibva ndandavhura zvimatakishop. Ndavhura zvimatakishop zvayo vana mama vangu vakauya vakatora imwe takishop zvichisimba. Zvekuti vakaenda kunotora muprofita wangu wotsvuka anga ane mbiri yekuuraya vanhu zvisingaita, vauya vachibva vandirwisa kuti anzivo ungaita mari yakawanda dei abereka kwachitambura sese chichi bvatora takishop. Saka handaka namashoko andakadayira ndibva ndangonyarara bvatora takishop. But mumwe mangu ndandagara ndakavhurira ivo takishop ndichiti kana vakashandisa takishop ikaberekawo imwe takishop ndozovapa takishop 1-1. Mushure menge ndichifunga izvi ndasinanga ndakavajekesera, because ndozoti mama wangu munhu anga ari achishandisa mari zvisiri izvo. Ndichibva ndangosiyana nazvo pavakaita izvozvo. Saka ndakabva ndasara nemamwe matakishop andairana, then vatora takishop iyayo vakanga vachitengesa zvichisimba. Then tagara kudaro vakazorwisira kusvika pakuti ndakazosiyana nemudzimai wangu. Ndasiyana nemudzimai wangu ndakazoita barika. Ndaita barika kudaro, baba wangu inini semunhu akanga nomubarika havana chavakandidzidzisawo kana kunditsura kuti mwana wangu apa waresha kana kuti zvavaita izvo uchimidaiso kuitira kuti ukwanise kusurvive. Vakangonyarara. Zvadaro vakadzi vandakagara navo. Vakadzi vese ndaroora hapana mukadzi anga akanaka kwavari. Saka ndakararama nguva diki nevakadzi vaipabarika ndofunga zvemakore 2 bva ndasiyana navo vese vakadzi vaya. Saka ndandangowanika unhu kaike kuti unenge uchingoroora mukadzi uchisiya zvekusvika pakuita vakadzi vanosvika nazvo kuma6 uchingoroora uchisiya. Ndichibva saka pamba pedu isusu ndine hanzvadzi dzangu dzadzandaitara chiti ndakakura nadzo vakambotisiya kumusha vakati dhamba. Hanzvadzi dzangu inini dzine varume vadzikaroorwa navo. Saka vanoti pavaivhizita kumba kwana mama kuGopulewu vasiya varume vavo kumba kwavo, vanouya pamba pana mama votoita zvemaboyfriend
vana mama vachisekerera vachivapa imba pamba pedu. Saka inini nekuona izvi ndakarwadziwa. Ndarwadziwa ndairova hanzvadzi. Saka pandakazorova hanzvadzi 2014 ndakarova hanzvadzi chikwefenda. Mama achibva nababa olibva namapurisa dotondisungisa chinhu ndasunga ichichi. Saka ndo pandakabva ndangoti ndiri kuZimbabwe ukoko ndakabva ndasalenda business ndikati beta ndivasire ndinotanga upenyu hwangu kutsva nchirarama upenyu hwangu ndiri ndega. Saka ndakabva ndauya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndatanga kushanda ndibva ndavasira business resara ndaita kuZimbabwe. Ndatanga kushanda ndichiita upenyu hwangu. Asi ndichiuya muno South Africa zvinhu zvakamboti zvazvitanga kufamba zvakanaka. Zvatanga kufamba zvakanaka ndakabva ndarora mudzimai wandinaye nhasi uno. Asi mukushanda kwesika ndaita 2014 2017 ndo 16 ndo kwatanga kufamba zvinhu zvakanaka. 27 ndibva ndatiita pressure yekuita kunge pressure yekuti ndakatanga kungofunga mai vangu Usingadi. Chibva ndati ndofanira kuenda kumusha. Ndakabva ndaenda kumusha kwekwe 2017. Ndichisvika kumusha ndandogara ndibva ndadzoka. Ndanda nemwana mukomana nemudzimai wandinaye. Ndichisvika kumusha kwekwe mama wangu asingadusiyana nemwana wangu. Vaimutora vachibuda naye vachienda naye ndoswera vodzoka naye kana manheru. Vadzoka naye manheru ndakabva ndadzoka kuno kuSouth Africa bva ndasiya mhuri kumusha ukoko. Makombulenzi akatanga kungouya akawanda sekuti magariro avo ekuti havadi muroora. Zvese izvi ndakanga ndagara muchizviziva kuti havadi muroora but ndasingaziti pane zvinhu zviri kuseri kwaizvozvo. Ndakabva ndadzoka kuno South Africa bva ndashanda ndibva ndatumidzira mudzimai wangu mari. Ndine mwana ndakaita nefirst marriage anga achigara namama. Saka mwana uyo akabva auya kuno kuSouth Africa nemudzimai wangu. Kuya kwavo vakaita vari vese. Mama wangu anga asingadi mwana wangu auye. Ndaitumidzira mari kuZimbabwe ari kuZimbabwe nana mama vachindinyeperera takaenda chikoro vasingamuendesi chikoro. Saka ndabva ndanguti mudzimai wangu abva auya kuti adzidze kunoku kwandiri. Auya kunoku ndakabva tatanga kugara tese nemhuri yangu pepe. So ndakasvika kumusha business randakanga ndavasira ranga raparara ndibva ndatora munina wangu kuti auye kuno ndigarewo naye ndibva ndamubatsira mupawo mari yestati pane mabusiness andinoita. Abva tanga kutongoitawo business randinoita ndoita zvokuchengeta huku. Mufana uyo akabva aita mari nguva diki achibva atengawo motikari chichi. Abva atotanga kuti zvese zvandinoronga semunhu anga akurarama upenyu huri secretive ndasingachaziviswa namama mararamiro angu. Mufana uyo akabva atanga kutora zvese zvandinorara mararamiro anga achiendesa kunana mama chichi. Ndo pandakabva ndazoita accident 2020. Ndaita accident 2010 ndikatyoka mbabvu muswa 20 May 2020. 22 May 2020 ndo pandakaita accident. Ndaita accident pepe ndakadzidzi kuma 8 ndaitodriva ndiri ndege manheru. Chibva ndafonera munhu andakatanga kufonera ndi mama kuti mama ndaita accident. Asi mashuka avo vakandipindura ndakabva angondishamisa yekuti handiri kuzviziva. Vandipindura mashuka akabva angondishoka ndikazofonera mudzimai wangu ndibva ndazofonera muning'ina. Ndibva ndaenda ndibva ndandogara ndibva ndaenda kumba kwekwe ndibva ndangondogara hangu asi ndanga ndatyoka mbabvu. Ndakanga ndochipata nolumboadimito ndibva ndangogara mazuva mashoma chandocheka. Zvadaro ndakabva tatanga kugara. Saka tagara kudaro mukufamba kuti rege nditsvage kuti chii chikukonzesa kuti zvinhu zvitadze kufamba zvakanaka. Mari ndinoibata asi hapana chipenyu chandiri kumisa. Rege ndimbotendera. Ndo pandakabva ndaudzwa mashoko ekuti ndine shaviro yeuvhimi. Zvandine shaviro yeuvhimi kudaro vabereki vangu vakarishozvonodza. Vanga vasingatoti ndiroore kana ndiite chimwe chinhu. Vakabva ndiisa shaviro urombe rekuti pamabhizinesi andinoita ndinochengeta huku ndichitengesa huku. Saka ndinotengesa huku muvanhu. Vanhu vanonyanya kufarira kutenga zvinhu zvangu vanhukadzi.
ngoma nasho chero ndikasvika pane musikana akaita sei akangonditarisa. Ndiri munhu akashata pachiso pakuoneka, asi kungotarisana nemunhu yese, wedha mukadzi wemunhu kana kuti asi mukadzi wemunhu anongondida. Chero ndisina kupfimbeni, vakadzi vazhinji vanotongozopedzisira vandiudza mashoko ekuti vanondida. Vane mari, vasina mari, ngoma nacho vanhu vese ndodana navo, hapana andinopa mari, vanopa inini mari. Ndichizofamba kumaprofito ndopandikaudza kuti mai vako vabereki vako kusanganisira mai nababa vakatendeudza shavira iri uvhimi, ubva varivhurira kuvakadzi chete. Plus kumusha kwenyu pane hari iri pamba penyu inoti kana ukashanda mari paunoona mari yako ichirasika paipai, vanenge vachingotora mari yako inochienda kwavari. Saka inini ndoda kubatikana nehasha, ndakabva ndavakonfranda vabereki vangu, asi ndakavakonfranda zviri indirect. Ndichibva ndavati imimi muri kuziyana, mai ndakafanira baba mai vakadara foni, ndobva ndavaudza kuti imimi nemurume muzana pane zvikiitika. Mushure menge munina wangu azoitawo accident. Akatanga akaita accident muSouth Kwendimende, akaita accident muSouth Kwendimende ndikaparirwa nemota, ndikaita futi imwe accident muSouth 28 December. Ndiyo ndakazogara muchipatara kwe3 months, ndiri 2 weeks ndiri muintensive care, 3 months ndiri muchipatara muward. Mufana wangu the following year achizoita accident futi, ndipo ndakabva ndavati muri kuziva zviri kuitika. Ndavataurira mashoko iwayo, mama wangu vakabva vangonyarara, vakata foni zvikanzi asi unondishura. Then from there amai vangu nababa vangu vanga vasingachanditaudzi. Ndichinobata foni yemunina wangu achitaura nababa, anenge ndichiona vanenge vachindinyeya nana mama. Havana foni yavo, havanditaudze. Ndikangoona meseji yavo yapinda mufoni, imeseji yekukumbira mari. Saka inini ndichiongorora mukuitika kwezvinhu zvese, urongo hwese humba kana hanzvadzi karorwa kana chii chikaitika chakanaka, havandizivise. Chinhu chavanokwanisa kundizivisa matambudziko anenge vasangana navo, anenge achida assistance yemari. Saka ndakabva ndangozviudza kuti handisisina hama, ndibva ndatanga kuvaavoida nekutotaura navo. Saka pandakatanga kuvaavoida mukutaura navo, ndakabva ndaita urongwa hwekuenda futi kuZimbabwe kuti ndinotsvaka rubatsiro. Ndichisvika kuZimbabwe pandakatanga kungovataudza kudaro, nekuita max ndichivaapproacha, ngoma nacho upenyu hwangu hwakaoma zvekuti kana kufidha mhuri yangu ndakakutokundikana. Ine mukoma nacho mukuitika kwezvinhu zvese ndakapedzisira ndatozonetsana nemudzimai wangu svika ndandotora mumwe mukadzi wechi2. Mhuri yangu ndinayo but ndaane mhuri mbiri. Ngoma nacho upenyu huri kurwadza, kurarama upenyu huchengetwa nevakadzi. Ndakazobva kunoku kuSouth Africa ndibva ndaenda kuZimbabwe ndida kunotsvaga rubatsiro. Vakanzwa kuti ndauya, pamba pedu kubva muHarare panoita dhora, asi handina munhu tsika pamba pavo, vakaratidza kurwadziwa. Vakaisira meseji munina wangu kuti ndanzwa kuti mukoma wako akauya, manje hauya akatipisira imba, ndo mashoko avakakwanisa kutaura chete. Ngoma nacho asi kwandakaenda kwena chinobatsirwa ndakandoudzwa kunzi pane zviri kudiwa, saka ndakangokwanisa kuenda kufamba tsoka yekutanga, zvikanzi pane pfuma iri kuzodiwa kunzi ndizodzokera ndinobatsirwa. Saka pfuma yaenda ndadzoka kuno kuSouth Africa ndiyedze kuisanganisa, but mubato basa rakatomira. Mukoma nacho harisi kufamba zvakanaka, asi ndiri munhu akasingaite give up, ndikuzama nepesi pandokwanisa kuti ndizvisanganise kuti zviite. Saka inini chikumbiro changu nekuda kubatsirwa kana ndichidaita, ndaida kubatsirwa panhau yekuti handizivi padecision yandakatora nekuvapoinda kwandakaita kuti imi muri kuzana nemurume wenyu ingava problem here kana ngozi kuti ndakavananga uroyi. Asi mukufamba kwese kwandikuita ndikubata bana mai vangu, even pese pandinorota, pandakabva kwandakabva kunobatsirwa ndakatorota baba vangu ndichivarova. Ndikazofonerwa nemunini uchitanzi fonera baba, vadotaura nebosi vari kurwara.
saka ndakangozvipira kuti handitauri navo, ende vanhu vese mumhuri mangu vese vari against neni nenyaya yekuti ndaivaudza tingatifambe, vakanditaudza ndivadavire. Ikizvinei ndakatongozvibvisa mukati mevanhu vese zvokuti kurarama kwese kwandikuita ndiri kutongorarama ndiri mumwe chete. Kuti ndakazviongorora mukuita kwese kwandikaita accident, munini wangu akabva anotora mafoni angu, andikaita neaccident akanotora line, akutanga kushandisa line rangu bhozi ranga riri business, akutoposta maposti kuti mukoma Mashaka rest in peace chichi, apa haasati andichaga kana muchipatara bhozi yanga iri nguva yelockdown. Akutoposta maposti ekuti rest in peace, kuti vanhu vese vazhinji vamwe andaitoshanda navo kuti ndakafa. Achiposta maposti iwayo, kutora mari yangu achiparadza. Zvishoma zvanga ndinazvo anga atozvitora, asi ndiri munhu ane vanhu. Mukomana acho ndandichikumbirawo kana pane vanokwanisa kundibatsira vandibatsira nemaadvice, kuti ndakazvirumura kumhuri yangu kuti decision yandakatora yakanaka here kana kuti zvakamira sei. Inini ndiri munhu hangu asingafariri kutaura, saka ndakabva ndangozvibudisa mavari, ndibva ndatanga kurarama upenyu hwangu ndiri distanced navo. Sore yenyu nokurebesa video rekodhi rangu mukomana acho. Ndinotenda kana ndabatsirwa, ndatenda. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Kana kuine anokwanisa kubatsira Haidi, please feel free to inbox me tuone kuti Haidi anokwanisa kubatsirikana here. Vadiwa vateereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.